kashira madonwe mundipenyi kuneni madonwe mundipenyi kuneni madonwe mundipenyi musandifure baba kananda shataini tenzi musazondisia mutsawe yundipenyi kuneni madonwe mundipenyi kuneni madonwe mundipenyi danga ndiri muchitema ndine urombo ini moyo wabatwange pasi mundisunungurenyi kuneni madonwe mundipenyi kuneni madonwe mundipenyi mudzimu musafure mapofu murapenyi itaumbo wa Jesu runyara rondipenyi kuneni madonwe mundipenyi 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 kuneni madonwe mundipenyi. Good evening. Good evening, church. Our online viewers, welcome. Our Bible study series, Come Let Us Reason Together. I think you agree with me, Kuti, for the past evenings, we are doing nothing other than using the scriptures. We are reasoning from the scriptures. Kuti nyaiva profita yakamira sei. We are reasoning from the scriptures. Kuti nyaiva kafa. Nyaye kurota hope yakamira sei. And this evening, lesson yedu, it's very important. Tikuita lesson yakakosha inonzi ndiani anofanira kubhabhatidzwa. Ndiani anofanira kubhabhatidzwa. Ndiani anofanira kubhabhatidzwa. Toda kutangira patakasira nezuro. Luke 11 verse 21, it says, when a strong man who is armed keeps his palace, kana paine munhu akasimba akachengetedza, his goods are in peace, because he is strong and he is armed. So his goods within the palace, they are safe. Verse 22. But when a stronger than he shall come upon him, pakaita akasimba kupfuura iye, obutanga kumurwisa and overcome him, he will take from all his armor wherein he trusted, and divideth his spoil. Zvenzi pakaita murume akasimba, akagada magudzi ake ari mukati memba, iye paari panze
ane maweapons anotyisa. Kutaura chokwadi zvakavharirwa mumba hazvibude, zvinoramba zviri safe imomo. But pakaita ane simba kumupfuura, who is now Christ. Wekutanga akasimba is the devil. Don't underestimate, he is an angel. But though being an angel, akaskovambwa naKristu ari stronger than he. Chinoitika chii? Hanzi Kristu paanotangana na the devil, haasi kuda kuuraya the devil, haasi kuda kuparadza Satani. Why? Because nguva yekuparadzwa kwaSatani ichiri future. Ndokudzidzisa kweBhaibheri. Zvikanzi anomuvambirei? Why does he fight him? Hanzi anomurwisa kuti atore ama yake, zvombo zvaari kutemba nazvo zvinoita kuti zviri mukati memba zvichengeteke. Hanzi akangomutorera zvombo zviya zvinhu zvanga zviri mumba tinobva tatozvitora totanga kuzviburitsa togovera wakawanda. Meaning to say, the devil anoshandisa maweapons. Maweapons adevil ndiwo anoitwa tirambe tiri captives, tirambe tiri captured naye, takavharirwa. Saka Kristu business rake nderekuuya kuratidza kuti ndobanga ranga achishandiswa naSatani, ndopfuti anga achishandisai. In other words, patiri kudzidza these deceptions, we are being set free. So that even uri wega waziva chokwadi kuti Mwari, ndaziva about dreams, ndaziva about false prophet. If you pray, zviri kukunetsa, God is going to answer. Why? Because you are now set free. Changa chichikutyisa chaiswa pachena kuti it's fake. Saka tiri kuti ndiani anofanira kubhabhatidzwa. Pana Luke 11 ipapo, if we continue reading, Luke chapter 11, if we continue reading from verse 24, inobva yati, mweya wetsvina kana wabuda kumunhu, unopota nenzvimbo dzakaoma, uchitsvaka zororo. Kana ukashayiwa, unoti ndichadzokera kumba kwangu kwandakabuda. Kuri kunzi kumba kwangu ndisu. Ndozvinotaura mweya wetsvina. Painotiona, inenge ichitoti kuvanhu ndokumba kwedu. Hanzi kana ukasvika, ukaiwana yakatsvairwa, yakachena, yanatswa imba yayo, hanzi mweya wetsvina unoita sei pakadaro ukawana yakanatswa? Hanzi unoenda wonokoka mumwe mweya wetsvina minomwe. Yobva yati, wedu handei kumba kwandakambodzingwa kuya, hakuna arimo. Saka hanzi magumo emunhu iyeye atori wesi kupfuura kutanga kwaakaita. Hanzi papo unoenda wonokokera mumwe mweya minomwe, unoikunda nokuipa, ndokupinda ndokugara mukati memunhu uyu. Kuguma kwemunhu uyu kwakaipa kupfuura kutanga kwake. Saka chii chinodiwa vanhu vaMwari? Taisa pachena zvinoita kuti tisunungurwe. Taziva chimiro chawakafa, taziva zvechivanhu, zvinetso zvemumusha, nyaya dzanatsika mutanda kuti Mwari haadi, vaprofita venhema, nyaya dzekuroterwa hope. Taziva kudaro, hazvisi enough kuti imba ingotsvairwa. Panoda kuti Kristu achigara mukati medu. Saka uchiona Korinto yechipiri chapter 5 verse 17 inobva yati, saka kana munhu muna Kristu, wava chisikwa chitsva, zvinhu zvekare zvapfuura, tarirai zvose zvava zvitsva. Ndozvinotaura Bible. Unenge muna Kristu. But imwe pfungwa inotsimbidzirwa neBible, besides kunzi kana muna Kristu, unopindamo sei? Galatians 3 verse 27 inobva yaisa pachena yeti, nokuti vose vakabhabhatidzwa pakati penyu makafuka Kristu. Maybe batai chinicho, tiri kuverengerei mavhesi aya, tiri kuita assumption yekuti mukudzidza kwatanga tichiita paseries ino Come Let Us Reason Together, most of us have been set free. But being set free is not enough. Chinonyanya kutozodiwa kuti Kristu auya agare matiri, atikomberedze, kuitira kuti mweya wetsvina yeyanzi inenge yabuda, hanzi inopota ichitodongorera kuti mune chinhu. Saka kuti isatoone isadzoke matiri, ndopari kunzi mese imimi pakati penyu vakabhabhatidzwa. Baptism zvayakaita kwamuri yakaita unge mafuka Kristu, kuita unge matora overcoat, kuti kuri kutonhora watora zibhachi rokufarira. Saka mweya wetsvina iri kunzi inopota ichida kusvodongorera kuona hamuoneke manje, because juraho yacho, enclosure yacho, hanzi panobhabhatidzwa munhu unopiwa enclosure
yekuitira kuti mweya yetsvina isarambe ichida kudzoka mukati. Ndozviri kutaura Bible. John 14:23 inobva yanyatsotaura zvinodiwa kuitira kuti even yadongorera mukati izoti hamupindike. John 14:23 Jesu akapindura akati, kana munhu achindida uchachengeta shoko rangu. Baba vangu kana munhu achindida uchachengeta shoko rangu. Baba vangu vachandida, tichauya kwauri tikaita ugaro hwedu mauri. Saka besides kuti wabhabhatidzwa wafuka Kristu, woramba uchida Mwari, uchichengeta mitemo yake. Hanzi neBhayibheri, Kristu naBaba vanobva vauya voskopinda voita ugaro mauri. Iye mweya yetsvina inge chinzi inoskodongorora kuti mune chinhu here. Painoda kudongorora mauri kudai unobva mune munhu. Zvaiwanzoitika, so sorry, it's not a nice example. Kune mamwe masuburbs atinogara where bathrooms, toilets inenge iri one. Pane pekuti when you are sharing that facility, pane pekuti ukada kuenda uchivhura door unozonzi mune munhu. Ukada kudai wambonotenderera paunodzoka futi uida kuvhura mune munhu. Handisi mazvo. Saka mweya yetsvina painobuda haidi kuti mauri murambe muri empty. Maybe it was also common some decades ago kuti kuma high density areas almost every month end kune vanhu vanenge vachirelocate vachichinja pavanogara vachienda pamwe. Pavanenge vachitsvaga pekugara havabvunze dzimba dzese. Zvaiitika kare vaingoona imba inenge isina maketeni pamawindo. Pasina maketeni pamawindo vaibva vaswera tiri kutsvagawo pekugara. Hamusi kudawo munhu here. Chaita kuti vaone kuti hapana vanhu, vaona maketeni hapana kuratidza kuti hamuna munhu. Saka Kristu manje anofana kugara matiri so that mweya yetsvina inonzi inenge yabuda here painoskodongorora inofana kuona kuti mune munhu. Ndozviri kutaura Bhaibheri, inofana kuzviona yega kuti mune munhu. Saka tiri kuti kudii? Romans chapter 6 verse iri kubva ko hamuzivi here kuti isu takabhabhatidzwa muna Kristu, takabhabhatidzwa murufu rwake. Muona zvakakoshera baptism. Lesson yedu kuti ndiani anofanira kubhabhatidzwa. Hanzi hamuzvizivi here kuti patinobhabhatidzwa tiri kubhabhatidzwa murufu rwaKristu. Point iri kubuda ndeyekuti kudii? Ndeyekuti ukanzwa chinzi munhu ngaasambwe neropa raJesu, munhu ngaasambwe neropa, hakuna kuchiri kuyerera ropa raKristu nhasi. Hakuna kwariri kuita drip richibva pakrosi nhasi mugore ratiri. Process inoita kuti ropa riya rinzi rakucleansa ndo iri kutaurwa naRomans 6:3 kuti hamuzvizivi here kuti patinobhabhatidzwa tiri kubhabhatidzwa murufu rwake, tiri kuitwa cleansing neropa rake. Vhesi ya 4 inobva yaclarify yobva naizvozvo pakubhabhatidzwa takavigwa pamwe chete naKristu murufu rwake, kuti saiye Kristu akamutswa kuvakafa nokubwinya kwaBaba nesuwo timu. Saka zviri kunzi baptism iprocess yekuti munhu ari kuuya onyikwa muropa raKristu achiparticipate in the death yakaitwa naKristu. Kristu paaifa akabva afa miri waaive nawo. Paakamuka kubva kuvakafa akamuka aane miri munyowani. So as to say, amunozva kuti bhodhi yake inge yachijaka. Saka analogi iri kudiwa ipapo ndeyekuti panobhabhatidzwa munhu achinyikwa, tiri kuti munhu wekare anga achiita zvakati nezvakati afa pamwe chete naKristu. Paanoburitswa achinyukurwa tiri kuti pabuda chisikwa chitsva. Apa pari clear. Baptism inotodiwa kuti zvifambe zvakanaka. Saka kuti zvisanetse kuti uzoti baptism inoitwa sei, kungoteedzera kufa kwakaita Kristu. Akafa kamwe chete, ndobva avigwa miri wese, ndobva amuka kamwe chete. Saka munhu anonyikwa kamwe chete, zvekunyikwa miri wese, obva amutswa kamwe chete. But asati apindura kuti anenge achinyikwa pai. Asati apindura chii chimwe chinobatsira baptism inoshandei. 1 Peter 3 verse 21. 1 Peter 3 verse 21 inobva naiwo mufananidzo werubhabhatidzo runokuponesai zvino
rusingareve kubviswa kwetsvina yenyama, asi kutsvaka hana yakachena kuna Mwari. Manzwa here zvimwe zvinoshanda baptism? Iri kuti mama makatemerwa nyora, kana ndimi maitotemera vanhu nyora, muchipa vanhu mushonga wokubvisa mimba, ndobva matomboita zvakadai murume akasazviziva, but hamuchaite. Saka hanzi baptism manje painoshanda haungoti handakatosiya ungokondinya, hana inokutambudza. Hanzi kuti conscience itoveke iti no, isakupe mhosva, baptism inoshanda. Oraga ndikupe example. Tomboti tina mai muno vave chikuru vekuti muna 1976 makamboita pamiri ndobva masununguka mwana mukanomurasa mutoilet. Manzwa gore randataura 1976, ende hakuna akatombozviziva. Munoziva kuti iye zvinezvi pakauya vanhu vachimhanya vachiti hii pabhasi stop apa pawanikwa mwana anga akaraswa. Munoziva kuti imi makarasa 1976, hana yenyu inoti ba, even yenyu pasina ane trace. Ndo zvinoita hana inotambudza. Saka pakadaro pari kunzi baptism inobatsira, inogadzirisa hana. Even usina vana vauri kurasa yezvino, baptism inokubatsira kuti Mwari zveshuwaka uya munhu akaita zviya ndewekudhara ndaachisikwa chitsva. Saka chii chimwe chatoda kuti tione pamberi? Bible, Ephesians chapter 4 verse 5, ishe mumwe kutenda kumwe rubhabhatidzo rumwe. Bible rinongozva kuti kune one type yebaptism. Inoitwa kumunhu aita sei? Mark 16 verse 15 akati kwavari, endai munyika yose muparidzire zvisikwa zvose ivhangeri. Anotenda akabhabhatidzwa uchaponeswa, asingatenda achatongwa. Saka kunobhabhatidzwa atenda. Kugona kunzwisa dzimwe dzenyaya dzatachitaura pano. Munhu akadaro anogona kubhabhatidzwa kana atenda musimba riri muna Kristu Jesu, anoita disarm the mighty man who is the devil. Ndo mabudiro ari kuita mubhaibheri. Toda kuenda pamberi, zvinombofamba sei pakubhabhatidza? Matthew chapter 3, toda kuerenga pana Matthew 3 kubva pavhesi ya5. Matthew chapter 3 from verse 5. Nhasi tiri kumhanya zvakanyanya because tinoda kuti tigone kukapture pfungwa dzinokosha dzese dzimwe dzataidzidza mukati mevhiki. Matthew chapter 3 verse ya5. Zvino Jerusarema neJudhea rose rakabudira kwaari, nenyika yose kuna Jorodhani, vakabhabhatidzwa naye murwizi Jorodhani, vachizvireurura zvivi. Ndozvinotaura vhesi ya6. Vakabhabhatidzwa vachizvireurura zivi. Saka hanzi vanhu vese vaenda kuna Jorodhani vainobhabhatidzwa kurwizi kune mvura. Saka baptism inoda pane mvura. Ngatikasike taona Kristu paakabhabhatidzwa. Matthew 3 vhesi ya16. Jesu akati abhabhatidzwa, pakarepo akabuda mumvura, tarira denga rikamuzarurirwa. Akaona mweya waMwari achiburuka senjiva akauya pamusoro pake. Zvino tarira inzwi rakabva kudenga richiti, uyu ndiye mwanakomana wangu unodikanwa wandinofarira. Saka Jesu achibhabhatidzwa, Bible riri kuti akabuda mumvura, meaning to say he was immersed in water. Kana wabhabhatidzwa unobuda mumvura, haumwaiwe mvura, haudhrowewe nemvura. Body yese inobuda mumvura. Ndo zviri kubuda muBible. But one thing chiri important, manzwe here kuti pakanzwa izwi rakauya in the form of a dove, rakadeclare kuti kudii, uyu ndiye mwanakomana wangu wandinofarira, wandinoda. Zvinorevei? Pakabhabhadzwa Jesu, handipo pekutanga paakawana mweya mutsvene. Atori mimba yaive mimba yemweya mutsvene. Sei mweya uyu wakadzika futi pabaptism? Kutsimbidzira kwaMwari kuti officially you are counted a son of God at baptism. He has been a son of God kubvira iri mimba yemweya mutsvene. But officially zvinozikanwa nevanhu vese vaivepo, zvakadeclarewa achibuda mubaptism. I want to challenge some of you here. Are you an official son of God? Zvakaitwa here officially kuti uri mwana waMwari. Hello our viewers. Are you an official son or a daughter of God? Zvinongoitwa bedzi pabaptism.
ndopfungwa iri kubuda ipapapo, ndozviri kutaurwa. Inova racho rekuti baptize harizi achizi chishona. Parinobva kumitauro yacho rinoreva kuti to deep, to immerse, to sink under, to put under water. Rinoreva kunyudza, kunyika chinhu chichiperera. Ndozvanotoreva barari. Saka pakubhabhatidza munhu anonyikwa miviri wese kamwe chete mumvura, oburitswa kamwe chete. Ndo baptism yemubhaibheri. Baptize inotobva pavari kuti baptizo. Ndozvazvinenge zvichireva kulanguage yacho. Zvinongoreva kuti you have to submerge something, you have to dip it, you have to sink it under water, you have to immerse it in water. That's baptism. Saka toda kuenderera pamberi tiende papfungwa inokosha yekuti ndiani anofanira kubhabhatidzwa. 1 Corinthians 6 verse 9 to 11. Ndiani anofanira kubhabhatidzwa. Ezvinota kucruza chechi tinenge tichimhanya. 1 Corinthians 6 verse 9 kusvika pa11. Ko hamuzivi here kuti vasakarurama havangagare nhaka yeushe hwaMwari? Zvikanzi musarashike nekuti mhombwe, kana vanonamata zvifananidzo, kana vanofera, kana vakapata, kana vanoita zvakaipa nevarume ngochani nemalesbian. Ndozviri kutaura bhaibheri panapa. Zvikanzi kana mbavha, kana vane ruchiva, kana vanosinwa doro. Munozviri kutaura vakorinde panapa. Zvikanzi kana vatuki kana makororo havangagare nhaka yeushe hwaMwari. Verse 11 ndo yandoda ipa. Vamwe venyu vakanga vakadaro, asi makashambidzwa, asi makaitwa vatsvene, asi makaruramiswa naKristu Jesu. Pari kunzi makashambidzwa apo pari kureva baptism. Saka ndiani anofanira kubhabhatidzwa chechi yaMwari? Unoenda palist yese. Kunzi hamuzive here kuti mbavha, kana vane ruchiva, kana vakapata, kana vanonamata zvifananidzo, kana ngochani, kana vanosinwa doro, kana makororo. Nekuti kana mamwe makororo enguva dzebhaibheri vakasiya ukororo neupombwe through baptism. Saka anofanira kubhabhatidzwa. Patiri kubvunza mubvunzo indiani, tiri kuti macharacters ese ataurwa navakorinde, you are eligible for baptism. Ndonge watenda muna Kristu Jesu. Ndiani anofanira kubhabhatidzwa. Tikaenda pana Leviticus 18 inotaura zvimwe zvinoitira manzwa vakorinde payati kana vanoita upombwe, kana vakapata. Munhu akapata munomuziva here chechi? Anonzi akapata. Kupata hausi upombwe huri direct, but kungova munhu akabvanyanguka. Anogona kungogara beya, anogona kungobatwa-batwa, kumapfekero acho munhu iye akapata. Saka kana vemubhaibheri vakadaro vakabhabhatidzwa, mukaverenga Leviticus chapter 18 inokudzai dzimwe mhando dzekupata dziripo. Maybe let me just read ndichimhanya munzwe vamwe vari eligible kuti watenda muna Mwari unofanira kubhabhatidzwa. Leviticus chapter 18. We are cruising now. Tiri kuverenga tichimhanya zvakanyanyisa. Ndoda kutangira pavhesi ya 7. Usafukura baba wako namai vako, ndimai vako usavafukura. Usafukura mukadzi wababa wako, ndiko kufukura baba wako. Usafukura hanzvadzi yako, mwanasikana wababa kana mwanasikana wamai, akaberekerwa mumusha kana akaberekerwa kumwe. Usamufukura. Usafukura mwanasikana womukadzi wako, wakaberekwa nababa vako iye hanzvadzi yako. Usafukura vatete vako. Usafukura mainini iye hama yemumba munin'ina wamai. Usafukura baba munini. Usafukura mukadzi wemukoma wako, even aenda kudiaspora, wosara uchiti dzemudanga dzinonanzvana. Mukadzi wemwanakomana wako usamufukura. Usafukura mukadzi wemunin'ina wako, wazvifukurira iwewe. Usafukura mukadzi pamwe chete nemwanasikana wake, kuti uri kudanana namai, mwana wacho futi uri kurara naye. Mhando dzese dzekupata dzakadai ndo dzataurwa naCorinthians. Kunzi munhu angari mulifestyle yakadaro, watenda kuna Mwari, wanga uchirara necousin brother necousin sister, wanga uchirara nemukadzi wemunin'ina wako, wanga uchirara namai guru vako, wanga uchirara nemukadzi pamwe chete nemwana wake. Zvinhu zvakadaro unoruramiswa naKristu through baptism. Ndiani anofanira kubhabhatidzwa? Deuteronomy 27. Tiri kutsimbidzira panyaya yezvivi zvekupata zvinovengwa naMwari. Deuteronomy 27
verse 20 kusvika pa23. Ngaatukwe munhu anovata nemukadzi wababa vake, nekuti wafukura nhere yababa wake. Zvino vanhu vose vanofana kuti amen. Ngaatukwe munhu anovata nemhuka ipi neipi. Zvino vanhu vose vanofana kuti amen. Ngaatukwe munhu anovata nehanzvadzi yake, kana mwanasikana wababa wake, kana mwanasikana wamai. Zvino vanhu vose vanofana kuti amen. Ngaatukwe munhu anovata namai vemukadzi wake. Zvino vanhu vose vanofana. Muri kunzwa Bhaibheri pari kuti ngaatukwe, ngaatukwe, let him be cursed. Ikuedza kureva hanzvadzi yangu, baba munini. Zvikuedza kurati situation iyoyo, kana iriyo iri kuraramika kwamuri mukaisiya yakadaro, you are doomed, you are already cursed. Saka kuchinja kutukwa instead kuti uconcentrate kuti pastor, it's like ndine munyama ende pane zvimwe zvinhu zvekuti unonyatsona kuti pane kesi. Saka taverenga kuti muone zvimwe zvakatoandalainwa neBhaibheri kare kuti anoita izvi takapedza nyaya yacho ari cursed, akatukwa. Ndiani anofana kubhabhatidzwa? Ndiani anofana kubhabhatidzwa? Saka Bhaibheri rati vamwe venyu vakanga vakadaro, asi makashambidzwa, makaitwa vatsvene, mukaruramiswa naKristu Jesu. Hakuna chivi chisingakundike. Mwari anopa simba kana munhu adhisaidha kuti auda kurarama sezvinodiwa naMwari. Saka painzi paendai nevhangeri pasi rose, go ye therefore teaching all nations, Matthew 28:19-20. Yaitoreva kuti zvinhu izvi tikazvidzidza tichiti come let us reason together, zvikakujekera wonzwa uine shungu yekuti handichada kurarama ndichidai, handichada kuva munhu akapata akabvanyanguka zvakadai, ndauda kuva munhu ari morally upright. Simba iroro unoripiwa, but first stage unofanira kushambidzwa through baptism. Tiri kupindura mubvunzo, ndiani anofanira kubhabhatidzwa? Acts chapter 8 verse 26 tosvika pa chapter 39 panotaurwa zvemu Minister of Finance wekuEthiopia. Minister of Finance wekuEthiopia, tikaiverenga nyaya yacho, hanzi Philip aita basa rinoshamisa achiparidza ari kuSamaria akanzi chinja. Pane muchinda wataona ari kubva kuAfrica akutodzokera, ari kubva kuchechi, enda unosangana naye. Handobva asvika naye ngoro iri kufamba kocho ari mungoro. Zvikanzi ndii munotozvigona kuverenga zvenyu muchitravhela kudai. Zvikanzi kwaadiko, dai ndiri kunzwisisa saka zvandiri kuverenga zvacho. Zvikanzi ndanzwa munenge muri kuverenga pana Isaiah 53. Zvikanzi ndipapo uye kune iwe. Handobva atanga kutsanangura, achitsanangura. Zvikanzi ndiani ari kurehwa naIsaiah 53? Zvikanzi ndiye Kristu akatakura marwadzo edu, segwai rinyerera achienda kuvaveuri. Hanzi vapedza kudaro, zvikanzi yeyo mvura zhinji naMinister of Finance wekuEthiopia, chii chinganditadzise kubhabhatidzwa? Inzwai ndichiverenga pana Acts chapter 8. Acts chapter 8 toda kupindura kuti ndiani anofanira kubhabhatidzwa. Verse ya 36, zvino vakati vachifamba munzira vakasvika pane mvura, muranda akati, hei mvura, chiiko chingandidzivise ndirege kubhabhatidzwa? Filipo akati, kana uchitenda nemwoyo wako wose zvingaitwe. Akapindura akati, ndinotenda Jesu ndiye mwanakomana waMwari. Akarayira ngoro imire, vakaburukira vose mumvura, iye Filipo nemuranda akamubhabhatidza. Zvino vakati vachibuda mumvura, mweya washe ukabvisa Filipo nemuranda akasazomuonazve. Saka pakweseni yekuti ndiani anofanira kubhabhatidzwa, number 1, taona kuti vanhu vanga vachirarama zviri against zvinodiwa naMwari. Mbavha, vanonwa doro, vanoita upombwe, vanoita chingochani, vanonamata zvifananidzo, vanovuka, vanotenda kuna vakafa. Number 2, vatiri kuona vari kutaurwa pana, munhu agara anotoita zvechechi, saminister. But pavari kuita zvechechi pane zvenge zvisati zvanyatsoita clear. Kana zvaita clear, you don't just proceed into new truth. Unoproceed into new truth through baptism. Mukaverenga minister vaitobva kuchechi, vanoenda kumachechi. Hakuna kuramba uchiti hamai ndine chechi kudhara. Iwe uri kutonyatsona kuti Mwari akuratidza zvimwe zvinyowani. Embrace the new truth with your whole heart, but you do so through baptism. Ndofunga sakacheke. Ndiani anofanira kubhabhatidzwa? Acts chapter 9. Pane muchinda angaro anetsa ipapo, anonzi Paul.
akapenyerwa achienda kuDhamascus. Achienda kuDhamascus ikoko paakada kuti hei Ishe chindiudzai ndofanira kuita sei, zvikanzi hatikuudze. Akanzi hatikuudze zvekuita, enda muguta imomo uchanoona murume anonzi Ananiasi achakuudza zvaunofanira kuita. Ana Pauro vasati vasvika Mwari ndobva arati aenda nevision kuna Ananiasi. Zvikanzi Ananiasi, pane mukomana anonzi Pauro ari kuuya. Iyeye mukomana yeye toda kuti agoita vhangeri, atsivire zvese zvikanzi Ananiasi, but muchinda ndinomuziva kuti anotouraya vanhu, even kuno kuDhamascus kwaanga achiuya anga ari kutouya ine tsamba dzekuda kuuraya vatendi. Zvikanzi usatye, enda unomuona. Ukaiverenga pana Acts chapter 9, I want you to read, tipindure mubvunzo wokuti anofanira kubhabhatidzwa ndiani. Chapter 9 verse ya 15, ngatitangirei 17. Acts 9 verse 17. Ipapo Ananiasi akaenda akapinda mumba akaisa maoko ake pamusoro ake akati, Sauro hama, Ishe Jesu wakazviratidza kwauri munzira yawakauya nayo, wandituma kuti uonezve uzadzwe neMweya Mutsvene. Pakarepo pameso ake pakabva zvinhu zvinenge mafunurwa, akaonazve, akasimuka ndokubhabhatidzwa. Apa ndoda kuti mupabata inzwa ichechi. Pauro akabhabhatidzwa nekuzoita vhangeri kwese akatobhabhatidzwa naEldha anonzi Ananiasi. Vatisina kuzombonzwa nezvo akabhabhatidzwa. Haana kuda kusora kuti ini ndakadzidza pamakumbo aGamaliel, ndine theology, ndinoziva, ndakaenda kuBible seminary. Pauro akabhabhatidzwa. Ndiani anofanira kubhabhatidzwa? Toda kuenda pana John chapter 1. John chapter 1 verse ya 19. Pane an interesting story. Toda kungopindura kuti vanofanira kubhabhatidzwa ndana. Verse 19, John chapter 1. Uku ndiko kupupura kwaJohani. Musi vaJudha vavakatuma kwaari vaprista nevaRevhi vachibva Jerusarema kundobvunza kuti ndiwaniko akatenda pachena haana kuramba, akatenda pachena achiti handizi Kristu. Vakamubvunza vachiti, asi kudiniko? Ndiwe Eria here? Akati, handizini. Kwauri uya muprofita anotaurwa kuna Deuteronomy 18 here? Akapindura akati, kwete. Zvino akati kwaari, ndiwaniko tigondopindura vatituma? Unozviti ani? Akati, ndini inzwi rinodana murenje richiti ruramisai nzira yaShe, sezvakarehwa nemuprofita Isaya. Ava vakanga vatumwa vaive vaFarise. NdiJohn the Baptist vanga vatumwa wePharisees. John chapter 3 taakuona muFarise mukuru ainzi Nicodemus. Paaibhabhatidza kurwizi vakatombotuma envoy kuti endai munotionera kuti kuri kuitwei. VaFarise vaitwa vakuru vechechi nguva iyoyo, vaitopinda chechi, but vaida kungoona kuti chii chiri kuitwa, vasingadi kupatisipeta mazviri. Saka Nicodemus akazouya kuna Jesu. Verse ya 1, kwaivepo nemumwe munhu waive muFarise wainzi Nikodhima, mukuru wevaJudha. Iye akauya kwaari usiku. NdiNikodhimasi akauya usiku kuna Kristu. Ndobva ati kudii paakauya usiku? Akati, mudzidzisi. Zvikanzi, Rabhi, tinoziva kuti muri mudzidzisi akabva kuna Mwari, nekuti hakuna munhu anogona kuita zviratidzo izvi zvamunoita kana Mwari asinaye. Muri kuona kuti akataura on behalf of vamwe vake vasara. Haana kuti ndinoziva, akati tinoziva. Kutiradza kuti nyaya yaJohn the Baptist nezvaakataura ari kuna Jordan vaiiziva. Zvikanzi nyaya yatinoiziva muri munhu akabva kuna Mwari, but Kristu aiziziva kuti chinoda kupindurwa chii. Pavhesi ya 3 Jesu akapindura akati, zvirokwazvo ndinoti kwauri, kana munhu asingaberekwe kutsva haangaone ushe hwaMwari. Akabva enderwa papoint. Zvikanzi, Nicodemus, ndanzwa zvawataura, but ngatitange taita first things first. Munhu anofanira kuberekwa kutsva. Nicodemus ndobva ada kuita nharo paya. Ndobva ati kwaari, how can a man be born again? Yato murume mukuru, verse 4. Saka iri kunzi naRomans 6 baptism yeburial, naJohn 3 iri kunzi new birth. Manzwa here kuti kubhabhatidzwa kunoshandiswa matema iri. Patinonzi tichibhabhatidzwa tinovigwa pamwe chete naKristu, ndiRomans 6. But John 3 iri kuti baptism kuberekwa kutsva. Chii chiri kutsanangurwa panapa? Patinobhabhatidzwa mumvura, munhu wekare paari kunyikwa,
mvura iyi yatiri kumunyika iri kuita seguva, grave. Tiri kuviga munhu wekare, pobuda munhu mutsva. But semumvura iri kuita semimba yamai. Kuti pataa kuburitsa munhu mumvura iri kuita semimba yamai, pari kuburitswa munhu mutsva, a newborn. Saka pabaptism mvura inoita zvinhu 2. Inoshanda segrave kuviga munhu wekare, yoshanda sedumbu ramai kuburitsa munhu mutsva. Ndobaptism. Saka vaFarisi vaisada kubhabhatidzwa, vainetsa. Handobva nzi zvinoitwa sei, zvikanzi aiwa unofanira iyo ratiri kutokudzai ndokuberekwa nemvura nemweya. Zvikanzi ine ndiri kutadza kuzvinzwisa, zvikanzi naJesu pavhesi yanai, zvikanzi Nikodimasi, aupinza vanhu chechi here iwe? Kwai ndiri kutadza kunzwisa zvinhu zviri simple zvandiri kutaura. Inzwai our online viewers. Kune vanhu vari kupinza vanhu chechi vasinganzwisise zvinhu zviri simple izvi zveBhaibheri. Zvekuti as I'm talking right now, mwana akasvika grade 7 anozvibata izvi. Kuti kubhabhatidza munhu kunoita kuti awane mweya mutsvene, kumunyika atenda muna Jesu, womunyika mumvura kamwe chete, obuda achisikwa chitsva. Kune right now vanotungamira machechi, vanobhabhatidza kamwana kacheche kasina zvakanotenda. Yeti nyaya iri so simple. Saka Jesu akabvunza Nikodimasi, saka vanhu uri kuvapinza sei chechi? Uri kupinza sei chechi uchitadza kuudza vanhu zvinhu zviri pachena zviri simple zvakadai? Andobva ada kudzamba-dzamba. Ukazoerenga panana vhesi 11 to 12 akabva naJesu, Nikodimasi, hakuna akamboenda kudenga kunze kwaakabvako. Muri kunyeperana muchiti hei kudenga kwacho tichanopinda. Hakuna ataenda kudenga kunze kwewana akabvako. Dai makangwara netimu yenyu, teererai akabvako, ndiye anoziva kuti kunopindwa sei. Inobva nditeererei, ndokwandakabva. Hakupindike vana vaMwari pasina rubhabhatidzo. Akabva amudza kuti chakaberekwa nenyama inyama. Iniwo state yekuberekwa namai vako unoti tapinda never. Teererai inini akabvako. Hakupindwe chakaberekwa nenyama inyama. Kunoda munhu aberekwa patsva nemweya waMwari. Mweya wacho unouya sei? Haunzi receive it. Munhu anotenda, oona, osema nzira dzake dzekare, oti Mwari ndibatsirei, ndoda upenyu hutsva, osimbisa decision iyoyo nekuvigwa muguva remvura, obuda mumimba yamai yemvura achisikwa chitsva. Ndiani anofanira kubhabhatidzwa? Vakuru vemachechi bhabhatidzwai. Bhabhatidzwai vakuru vemachechi. Hazvina basa kuti ungochipinza chechi kwenguva yakadi, ukaona kuti ndandichita musiya padiki. You don't just embrace new truth quietly like that. Unofanira kubhabhatidzwa. Vakapedzerana. Ndoda kuti muone nyaya yevaFarisi. Ndo yatoda kuti tingomhanya nayo, tikamhanya nayo taakutonamata. Luke chapter 7. Luke chapter 7. Angonana Nikodimasi anzi bhabhatidzwe, havana kubhabhatidzwa. Meeting yakaita usiku yakadzokera akadaro. Luke 7 verse ya 24. Nhume dzaJohani dzakati dzabva, akatanga kuudza vanhu vazhinji pamusoro paJohani achiti, makanga mabuda kundooneiko kurenje? Rutsanga runozunungutswa nemhepo here? Saka vanhu vaibvunzwa naJesu musi vaibva vanodha musoro kuti, aiyo, patakanobhabhadzwawo naJodhani taisafambira tsanga izvi. Saka Jesu wabva aramba achibvunza, saka makanga mabuda kundoonei? Kwanga kwaita munhu akapfeka ngonyoro here yecelebrity, vanhu vaibva vanodha musoro kuti aiyo. Saka makanga mabuda kunooneiko? Nekuti macelebrity anowanikwa mudzimba dzemadzimambo. Verse 26. Asi makanga mabuda kunoonei? Vanhu vangu vaconfused manje kuti, asi patakabhabhadzwa naJohani paya takaita era. Hanzi Jesu ndobva ati gandivabatsire paapatenzi. Zvikanzi mama anoona muprofita here? Vese ndobva vanodha musoro kudai. Zvikanzi muri correct. John is more than a prophet. Johana hanzi apedza kudaro, inzwai vhesi ya 28. Verse 29. Zvino vanhu vose nevateresi vakati vachinzwa kuti Mwari vakati vachizvinzwa, vakati Mwari akarurama zvavakanga vabhabhatidzwa nerubhabhatidzo rwaJohani. Manzwe here timu yakati amen. Vateresi
nevatadzi vaimbova mhombwe. Verse 30, asi vaFarise nevadudziri vemurayiro vakaramba kufunga kwaMwari vakasabhabhatidzwa naye. Kana paine vanhu vanonetsa kuti vabhabhatidzwe, munhu agara ari kuenda kuchechi. Vateresi nepfambi havanetseka nazvo, because it's so clear kwavari kuti zvanandichita upombwe hazvidiwe naMwari, miri wangu itemberi yaMwari. Anoita decision achiuya kusvikobhabhatidzwa straight. Vanonetsa munhu agara ari kuenda kuchechi, aratidzwa kuti apo ngochiita era, chokwadi ndechicha, haabhabhatidzwe. Ndiani anofanira kubhabhatidzwa? John chapter 5 verse 31. Timbotedza vaFarise vanoenda kuchechi, verse 31. Kana ndichizvipupurira, kupupura kwangu hakusi kwezvokwadi. Mumwe aripo unondipupurira. Ndinoziva kuti kupupura kwake kwaanondipupurira ndekwazvokwadi. Makatuma kuna Johani, iye akapupura zvokwadi. Ina handigamuchire kupupura kunobva kuvanhu, asi ndinoreva izvozvo kuti muponeswe. Iye Johani akanga ari mwenje unopfuta neunovheneka. Imi makanga muchida kufamba kwenguva diki muchiedza chake. Vanga vanetsana ka, ndope mukomanayo kugara padziva makore akawanda. Aonekwa akufamba ari kuenda zvikanzi zvaitwa nani, zvikanzi uyu ndiye handidaro. Saka vakunetsana Jesu zvikanzi imi masimba munoita zvinhu izvi zvinei chifamba sei? Zvikanzi varume ka, chiri kuita kuti tikwesherane ndechekuti first things makaramba. Chiri kuita kuti mutadze kutonyatsondoona kuti ndini Kristu. Takakonana stage yekutanga yebaptism. Dai makateerera Johani achikuudzai, izvi zvese zvatakukwesherana izvi zviri kukonzerwa nekuti chinhu chekutanga chinoda kuitwa nemunhu kuti zvechechi zvimujekere ibaptism. Saka ivo vairamba vachinzvenga baptism asi vachida zvechechi. John chapter 10, inzwai John chapter 10 verse 39 na 40. John chapter 10 verse 39 na 40 iri kuti kudipana. Zvino vakatsvagazve kumubata, asi wakapukunyuka pamaoko avo. Zvino wakaendazve mhiri kwaJorodhani, paya paibhabhatidza Johani pakutanga, akagarapo. Vanhu vazhinji vakauya kwaari vakati, Johani haana kuita chiratidzo, asi zvose zvakarehwa naJohani pamusoro pemunhu ndezvechokwadi. Vanhu vakatenda kwaari ipapo. Hanzi angataura kuti inini nababa tiri vamwe, zvikanzi blasphemy. Vangoda mutaka nemabwe kudai. Ndobva ona kuti chiri kuita kuti vatadze kuandastenda kuti ndini Kristu airehwa nemagwaro. Vanhu avakaramba baptism. Ndobva kuti nhasi handisina kuvaparidzira. Pavaida mutaka nemabwe kudai, hanzi Kristu akangotanga kufamba. Kwakutotora rodhi yaenda kuna Jordan. Uyu vachimutera ndobva vatadza kuziva kuti ari kugayei. Uyu haana kutaura kana chinhu achienda kuna Jordan. Ndobva asvika paEinoni paibhabhatidzira Johani. Ndobva ayambuka, ndobva aenda pamhiri pacho, ndobva agara padombo, ndobva ati zi. In other words, aiti varume chaita kuti musimudze matombo. Varume chiri kuita kuti tikonane nevhangeri raKristu. Chiri kuita kuti tikwesherane every time, patinoti come let us reason together. Hatidzokerei pastarting point kuna Jordan. Hanzi vamwe ngobhabhatidzwa ndobva kuti munopasa ndopatakabhabhatidzirwa panapa. Madays aya Johani mufungende vakazongomudimbura havo musoro. Murume aiparidza uye, ndobva ndakabhabhatidzirwa apa, vakadzi taipinda nekuko, ndobva tapinda apa, madhikonesi aiva apa, ndobva takabhabhatidzirwa. Kristu aida kuedza kuudza vaFarisi kuti varume ka, chiri kuita kuti mutadze kuandastenda zvinhu zvinobatwa nemugrade 7. Muri kuramba baptism. Muri kuramba muchiavoida, asi muri kuda kuti hatidzidzei zveleta rain ndanana 144,000 chinonzi shaking chi. Imbonyatsotudzai about the law yaGalatians naRomans. Mutemo uchi chiri kuita kuti zvisakujekerei. Dzokai titangire pabaptism. Matthew 21. Akaramba inawo Kristu. It's very interesting. Ndiani anofanira kubhabhatidzwa? Nguva dzedu dzakukwana vanhu vaMwari, toda kuti timhanye mubate pfungwa iyi. Ndiani anofanira kubhabhatidzwa? Matthew 21 tasvika verse 23. Kristu anga aburitsa vanhu aitengesa muchechi. Iye asitori mudhikoni, asiri mukuru wepo. MaElders, vaFarise, Timura naNikodhimasi ndobva ramubvunza. Vakati vachipinda mutemberi, vaprista vakuru navakuru vevanhu vakauya kwaari vachidzidzisa vakati, munoita zvinhu izvi nesimba ripi? Ndiani wakakupai simba iri? Jesu akapindura akati kwavari, neni ndichakubvunzaiwo shoko rimwe.
Kana mukandiudza iro, neni ndichakuudzai simba randinoita naro zvinhu izvi. Rubhabhatidzo rwaJohani rwakabvepiko? Kudenga kana kuvanhu here? Vakataurirana vachiti, kana tikati kudenga, achati kwatiri, ko sei makaregererei kumutenda? Asi kana tikati kuvanhu, tinotya vanhu vazhinji ava, nekuti vese vanoti Johani muprofita. Vakadzoka vakapindura vakati kuna Jesu, hatizive. Akati kwavari, neni handikuudzewo simba randinoita naro zvinhu izvi. Do you see kuti ishu yaJesu nevaFarisi kusvikira kumapena yaidzoswa pabaptism? Chiri kuita kuti tikwesherane chechi yaMwari, hatidzokei pastarting point. Ndobva muti iwe uri kusvika uchitonga pano pachechi urani. Zvandoda kubvunzaiwo chinhu wani. Rubhabhatidzo rwaJohani ezvinoti ane 3 years. Munoruziva, hamusi kubhabhatidzwa ene? Rwaive rwekufunga kwake kana kuti rwakabva kuna Mwari? Zvikanzi just give us a minute. Ndobva vakutaurirana zvikanzi mukuona mukomana yada kungwara. Arida kuti tikati isusu rwakabva kuna John. Kweseni yaachatibvunza ndeyekuti up to now sei musati mabhabhatidzwa. Tikati futi nderwekufunga kwake, taruza chechi yese. Because magrade 7 ese atinopinza chechi zvakavajekera kuti John munhu waMwari. Ndobva wadzoka zvikanzi, we don't want to answer you now. Zvikana Jesu ina handikupindureiwo. Iwe unotadza kubata zviri kubatwa nemunhu wauri kupinza chechi. Munhu akasvika grade 7 akutozvaandastenda kuti baptism zviri pachena, hazvisi kumbonetsa. Munhu atenda aziva chokwadi chaMwari, arida kusiya upenyu hwekare, anoembrace the new truth nekubhabhatidzwa kamwe chete mumvura, obuda kamwe chete. Iwe uri kuramba uchibhabhatidza vanhu vachechi. Vekuti ndikavabvunza zvino izvi kuti waona here kuti hope dzinouya naSatani dzinodai, hakana chakanoziva. Saka Jesu aona kuti vanhu ava kava, let me try one more last time. Pana Matthew 21 ipapo akazotrayazve kuzamurira Jesu, but kwakutoti varume zvaramba. Vhesi ya 28 ndobva ona kuti ndosiya vakadai. Ndoaitwa madays ake kupesera mutemberi musuyo. Paanozotaura Matthew 23 achiti, woe unto you Pharisees, woe unto you. Anga atovharisa ona kuti zvaramba. Inzwai verse 28 pana Matthew 21. Zvino munofungeiko? Mumwe munhu akanga aine vana vairi. Akaenda kune wokutanga akati, mwana, enda nhasi unobata mumunda mangu wemuzambiringa. Iye akapindura akati, handidi. Asi pashure akazvidya mwoyo akaenda. Akaenda kune wechipiri akataura saizvozvo. Iye akapindura akati, ndinoenda Ishe. Akasaenda. Ndeupiko kune ivava vairi akaita kuda kwababa wake? Vakati, wekutanga. Jesu akati kwavari, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, vateresi nezvifeve vanokutangirai kupinda muushe hwaMwari. Nekuti Johani wakauya kwamuri nenzira yekururama, mukasamutenda. Asi vateresi nezvifeve vakamutenda. To make matters worse, imi makati muchizviona izvozvo, hamuna kuzvidya mwoyo kuti mutendeuke. Auna kuti vasindimara. Zvikanzi pane mudhara angainowana 2 akati kuno wokutanga, enda kumunda iwe. Hanzi chimupana chaya chikati handidi. Hanzi pati ndobva chazosara chigaya chikati, pati ndibaba wangu kavari kundituma. Handobva chazoenda kumunda. Saka iwe vanga vatofunga kuti mukomana wokutanga aramba. Ndobva waenda kumukomana wechitatu zvikanzi enda kumunda unoshanda, zvikanzi ndichaenda mudhara. Mupana waye haana kuenda. Zvikanzi saka pa2 ava aita zviri kudiwa nababa ndivo. Saka vaFarisi vaibvunzwa vakabva kuti, wekutanga aka. Zvikanzi very good. Ndo zviri mhombwe nevafeve. Ndo zviri mhombwe ngochani dzese nevanonwa doro. From the start vanhu vanotoradza kuti vanga vasingadi zvaMwari. Asi vakanzwa vhangeri zvinovadya mwoyo. Voti aiwa, but chatiri kurambira chii? NdiMwari wedu akatisika. Chandinofira ndiri ngochani ndiri mulesbian chii? Chandinofira nenyaya yedoro chete. Hanzi pakupedzisira zvinoita vana vanobva kuti aiwa mudhara taakuenda kunoshanda kumunda. But vekutanga ava vaFarisi vanengonzi endai munoshanda kumunda, vanoti ewe tinoda. Chiitai kabasa racho havaite. Zvinzi makashata stereki imi vanhu vanoenda kumachechi.
Munoita kunge mwana abvuma kuita basa raMwari. Johani akauya akakudzai nzira yekururama inoendesa kudenga, achiti mubhabhatidzwe munatse nzira dzenyu. Hamuna kutenda kwaari. Vhengeri ndobva rabva kwamuri rikaenda kuvanyori nevateresi nepfambi dzese nemakororo. Vakaudzwa kunzi tendeukai naJohani. Vakatenda muvhangeri raJohani, vakaita zvaidiwa naMwari. Pamakaona vachitendeuka, maifana kurohwa nehana, makaiginowa mukaramba muri zvamuri. Mwari ngave nemi. Woe unto you. First things first. Ndiani anofanira kubhabhatidzwa? Munhu ari kurarama zvinonyangadza Mwari. Mwari haadi vanoba. Mwari haadi vanonwa doro. Mwari haadi mhombwe, haadi ngochani. Mwari haadi vanonamata nezvifananidzo. Mwari anoda vanokudza vabereki. Mwari havadi munhu akapata anongorarwa achingorara chero munhu. Mwari vanoda munhu akarurama. Munhu akadaro ngaabhabhatidzwe. Svika ndo zvakanga zviri vamwe venyu, asi makashambwa mukaitwa vatsvene, mukaruramiswa neropa raJesu Kristu. Number 2, mumwe anofanira kubhabhatidzwa ndiani? Ndiminister of Finance wekuEthiopia. Wagara unoita zvekuerenga Bhaibheri, but pane zvenge zvisati zvakujekera. But zvajeka zvaiswa pachena, waona maitiro anoita Satani. Pakadaro heyo mvura zhinji, decide ubhabhatidzwa. Mumwe anofanira kubhabhatidzwa ndiani? Ndana Pauro. Magara munobhebha nevhangeri, asi muri kuita makapotsa. It's a miss. Ziu neshungu zviripo, but muri kuita zvisiri izvo. Usati matanga kuti taakuita zviri correct, munobhabhatidzwa. Ko mumwe anofanira kubhabhatidzwa ndiani? Vakuru vemachechi. Inzwai hama dzangu, inzwai mapasta nemi maelders, bhabhatidzwai. Chinotoita kuti tirambe tichingonetsana kusvika Jesu achiuya, muchiti nyatsotiudzai about the law, tiudzai about the new covenant, taamusungano itsva, the law was abolished, tiudzai about the Sabbath. Hazvina kunyatsojeka. Why do you say? Chiri kuita kuti zvitadze kuandastendeka kwamuri. Muri kuramba first stage yecorrect baptism. Ndipo kutofira nyaya yacho hatimbobvumai pekutanga. Taraimone zvaita vaFarisi naJesu upenyu hwese. Kusvikaita iri acted parable yekufamba kuenda kuna Jordan, kuedza kuati varume musati manditaka nemabwe, teerai nemabwe enyu muone pari kufira nyaya yenyu. Ndobva vasvika nawo pana Jordan paibhabhatidzirwa vanhu. Havana kurwa nehana. Kusvikira zvatorana muchechi zvikanzi ndauchichallenja chechiwe, zvikanzi varume chiri kunetsa, rubhabhatidzo rwaJohani munorutarisireko pasi kudaro? Rwaive rwekufunga kwake here kana kuti rwakabva kuna Mwari? Anza vaiziva. Inzwai vana vaMwari, ndiani anofanira kubhabhatidzwa? Ndiwe hanzvadzi yangu nemi bamuni. Zvino muchanonokerei mabasa 22:16? Simukai mubhabhatidzwe, musukwe zvivi zvenyu, mudane zita raJesu Kristu. Ndiani anofanira kubhabhatidzwa? Hapana zvawadzidza here musirisi ino? Come let us reason together. Hazvina kukujekera here maitiro anoita vaprofita venhema? Mwongo wakabatwa nemweya yetsvina, vanga vachiita zvavanoda newe, Satani achikudherera kuhope uchivhumuka. Waziva chokwadi ukanamata hadziuye futi hope dziya. Kana Josefa akarota kairi, Daniel katatu chete, sei dzako dzakutosvika kuma15? Uchaziva zvokwadi, nezvokwadi ichakusunungura. Ndiani anofanira kubhabhatidzwa? Ndimi vanhu vaMwari vandiri kutaura nawo, our online viewers. Itai decision titange patsva. Zvamusinganzwisise pamusoro pevhangeri raMwari, come let us reason together. Zvinojeka kana madecida kutora the first step, being baptized in the name of Christ. May the Lord bless you. Mwari akukomborerei. Itai decision yekubhabhatidzwa, and God is going to reveal more amazing things from His word. Come, let us reason together. Varipo vari kuti pastor, ini zvandijekera kuti ndo mabhabhatidzirwa aya. Hakubhabhatidzwe munhu anga asingauye kuchechi chete. Kunobhabhatidzwa neanga achiuya asi aine pamwe paari kupotsa. Vari kuti inini ndodawo kubhabhatidzwa. Mwari ndipewo mukana wokubhabhatidzwa. Simukai vanhu vakadaro.
Simukai vanhu vakadaro, simukai vanhu. God bless you. God bless you, hanzvadzi yangu. God bless you. Vanhu vakadaro ndokumbira mufambe muchiuya kunokumberi. Our online viewers, do make a decision. Contact us on our pages, YouTube, Facebook, Bluffview. Titaure tese muite decision yekubhabhatidzwa. Ndakunamata ngatinamatei. Baba vari kudenga, toda kutendai nekuzarwa kweshoko renyu. Hatidi kuramba tichinetseka kunzwisa shoko renyu. Chimwe chinoita kuti tirambe tichinetseka kuramba first stage yebaptism. Nikodimasi nevamwe vake makavaudza kuti kana munhu asina kuberekwa nemvura nemweya, zviro kwazvo haangaone ushe hwaMwari. Tokumbirawo kunzwisisa magwaro enyu. Tokumbirawo mukombore ava vaita decision yekubhabhatidzwa. Chibvai mavasunungura kune zvese zvenge zvichivanetsa. Musatendere wakaipa kuti aramba achiita madiro paupenyu hwavo. Vamwe vanga vachirarama zviri pachena zvinokusotai. Vamwe vanga vachirarama zviri pachena kunharaunda kuti ava vanhu vanokutadzirai. Kanganwirai razuro ravo, muvagashire, muvasambe neropa renyu, muvaite vanhu vatsva, muvafukidze nekubwinya kwenyu, muvachengetedze mweya yetsvina painosvodongorera. Ione kuti mukati meupenyu hwevanhu ava idi Kristu naBaba vaakugara imomo. Komborei vana vedu vamwe vachiri vechidiki, asi madenha hana dzavo. Naivo vafamba vachiuya kumberi, vanoshuwirawo kuda kubhabhatidzwa. Vachengeterei zuva rerubhabhatidzo, muvape upenyu neutano. Tipewo kurara kwakanaka nhasi, mangwana mutidzose tiri vapenyu. Another episode of the Bible study series, Come Let Us Reason Together. Continue reasoning with us, Mwari. Rambai muchitaura nesu. Hazvinei hazvo zvitema zvinopera nesimba renyu. Toda kuponeswa, Mwari. Toda kuzogara nemi nekusingaperi. Gashirai munamato wedu muzita raJesu Kristu. Amen. Thank you so much, church. Good night. Tosangana mangwana. Good night, our online viewers. Let's meet again tomorrow evening, same time. Ndanzwa ngezvikomborero muri kuwapa tenzi. Vamwe vari kukashira madonwe mundipenyi. Kuneni madonwe mundipenyi. Kuneni madonwe mundipenyi. Musandipfure Baba kananda shata ini. Tenzi musazondisiya, mutsawe yundipenyi. Kuneni madonwe mundipenyi. Kuneni madonwe mundipenyi. Ndanga ndiri muchitema, ndine urombo ini. Moyo wabatwa ngepasi, mundisunungurenyi. Kuneni madonwe mundipenyi. Kuneni madonwe mundipenyi. Mudzimu musapfure, mapofu murapeni. Ita umbowo wa Jesu, runyararo ndipenyi. Kuneni madonwe mundipenyi. Kuneni madonwe mundipenyi. Kuneni madonwe mundipenyi.
penyi, kuneni, madongwe, mundi penyi, kuneni, madongwe, mundi penyi, kuneni, madongwe, mundi penyi, kuneni, madongwe, mundi penyi, kuneni, madongwe.